I'm going to go to the house. Tete vataro tauto geza zosa tirabuda vakatomirira isusu. Oh. Eh. Ah, that's wonderful. Hmm? Komzuru. Mari watora. Sekuru ndini chakangano mari here. Saka tirikuenda kupi? Oh, una hivi apa? Mari ndinayo sekuru. Ai wasaka zvakarogeka hede muzukuru. Hara here sekuru. Hede muzukuru. Sado nemzukuru. Ah, kana. Zosode kuti vakachena ode kudona mabasu. Aba. Mzuguru. Seguru. Mira. Chifu seguru, asira ponja. Pane zvandafunga mzuguru. Takusvika chindi pamarika. Ndigara ndaichengeta inini. Seguru, zvakasiyaniko. Ndokupa ita svika kamari yacho. Kona rondodzi neiko nai chatuya. Seguru, hazumbona pane chakasiyana bani. Chati, vapi mari sekuru, ndizozo chaizvo, ndo vachangu vakabata homwe, titambidze mari. Ndasirikuona hangu pane musiyano, bayana handi mari ndakudzwe ndinayo patabuda bomba. Ndipe mari ndibate, chatuya. Ko zvaari kudedera sekuru, adai here mari yacho uyu? Ndipe mari kuno chatuya. Yaone. Kuzoiswa muchi. Kochi. Kochi chakaitika nemari yacho nei chatuya? Ndakajuwa nemakonzo sekuru. Asi mafufu acho ndandatakura. Ndaingoti vanokwanisa kuzomanamira pakajuwa nemakonzo pake. Hapana kwatukini. Tinonorohwa tikafa. Kufa chaiko. Munogorohwa nani kune sekuru? Ngatidzokere. Ini ndakudzokera. Shonga fambisa vanhu vakuru izvozvi zvimarara iwai. Andei sekuru. Hati mafufu acho ari imwe. Rondonoti maifa ari imwe. Ukaita zvekutamba nevanhu vanorohwa. Kunonorohwa munhu akafoko. Chirohwananiko sekuru. Ndiyo mari here. Mafufa. Aiwa imari asi mafufa chari imwe. Ngatidzokerei. Kana uchida enda wega. Tokuona. Sekuru todzokera kuno. Naititi. Aiwa. Sekuru musadaro kumana. Asi ndima kuda mukadzi wacho here nesekuru. Mukadzi weiko ndachembera kudai. Ine ndakusekwa mari inomwe chinzi muona mhanzi yakusika kugodzi asina kurora. Nhasi ndiri ndozuva rangu. Makuchinja futi. Unonorohwa kafau. Asi mada uzotaimira musikana wangu nerweseri futi. Hati hati pambei tinotaurira kumberi kani nhai. Zvinobhohwa manje zvamukuita izvozvo sekuru. Aiwa zvinobhohwa sekuru zvamukuita izvozvo. Tapo kuti nyatsowirirana futi. Ngatingoendei sekuru. Aiwa huya endei. Takataura navo kana. Endotaura navo vega. Uone zvaunoita. Timira ipapo katitaurirane kwai. Ende totaurirana kumba. Ndadaro ma. Tete varipa. Ndadaro kumba. Kuyo uri kudongorere ikweyo? Ndichidongonzoti program yapapi. Uri hanzvadzi yaane here kuti unoda kudongorera kuti zvapapi.
Tanga tapa. Aiwa pinda iwe. Kwa pinda chinda wapi? Ah, wakoma. Siyeka. Yano kuna chalo ndaka kwa. Ah, that's good. Teaching go continue to only pay Mat does a 2 gumila bachiba 2. Alright. She's a 2.2. Teacher 2.2. I'm getting round figure 2.2. 2.2. Yeah, my. You need to have 500. Young Swissy. Ah, yembe chete? She said, I'm a compensate. She and you take it my break. She said, I'm going to 500. Do I say? You're right. 500. Apa uchi voto unyoro yangu 500 baba. Patunga dewa tunga isa nipa msura. Kwa hindi ni baba? Hii mipana asina ubelega hili. Kwa hindi. Ichi unyoro 500 baba. Aywa kwa tika isa pa 500 na zuzo iti. Kati chingu isa ipa 750 poito 250. Iwe nyora 5. Nyora 500 baba baba it's okay. Pati handi chesi kwa na baba. Nyora 5. Kiringo. Nyora apa. Ubaba isa zoptora pa unoshanda. Usaidi sana ni usali ka fever mkati nda usa 515. Isusu cho chiti zedanga kana 6 sana. Kana 6. Itai 4. Amai hante tuliku tiki za jongo zira kato na manji manji hapa. Nini ya teka tingi sana? Matiki za na 6 isi. 4. Amai lako. Ko manga maji kaya? Nae. Ko nae ba mni. Kwa antu unu mwenzi? Ko maa kutafunga na kutu mbunza chikafu kutara. Sianu, mana wanu? Sao, ira waki kaya hiyo. Oh, Giringo munhu wako iko. Amai, mati toita sei pane zvenyu. Zvangu ndirongoda iri mari 500. Ah! Yembe chete. Zvese magumbeze echi ma break zvese 500. Mudara. Ungadai watotanga nini papa? Pachora papa. Wese 500 iyo. Mudara kuti kangoita 700 kositirana baba. Ai, mi 5. Ewa ii ndeyangu kai. Iwe yako ndiwa nyora mbudzi machinda. Baba, jirana baba tu, mani kini baba. Iwe, nyona 5, iwe. Chita, ichirasha. Kwewa, najua singa suki kwele siku? Wana uyare. Aiwa, wanga daiwa suki kari kari. Ila imrora, jwa fonyeri. Kwewa, wana mboga la ukupi kukwe, kutu wana daiwa satu wa shika. Yesu. Wana shika wana wafa ni nzara pana. Chimbo nyarara, iwewe. Chimbo nyarara, urumu yenzi. Ajizari na ima. Chabula panzi. Hello. Babu nini? Ditete. Makupi. Oh. All right. Papa yura. Bye. Lagusika ka. Lagusika. Asimi manje zvomuita. Manje. Vanga jairiri. 100 ikuripa. Kuti nokunono kwavakaita. Ndozvo ndakachitaura kuti data isa mari chaizvaidzwa papa. Vari kunonoka vakagareko vachigadzira mari kavo. But handi mudara yekuripa ina ma negotiations. Haina. Haina ngoisa kana pa 200. Zviri nani zvabva kwavari. Muna charge womuchizoti kuti kuvaka hukama. Kuyo ndo akutovaka hukama wacho. Yeso. Yoro mwana wapaneriwe. Yeso. Zvakaoma. Migringo shamwari yako ikai. Yo ali niyo ona wakundi makisa manje ndozvataurirana here. Saka ndaisa pa 200 kuti kuti since iyeri yangu yekunonoka kwaita handina nyora uyo. Migringo sakari mari uchidaro mwanako. Hakuna kwa unusika na zwezu. Mito kwa adio andazi, mtuure ipashiri padusi. Mungwana diono kushinurura, unusidoka zonzaro. Ayo, sanda no mwana. Niwe ni mafaniza, unupesa, unutu ripisko kana hivi ni 500 dolazi. Anoto zimbo. Yo, santa senezi, siyo. Asumuri shuwa tichikafu chacho wa nacho, shuwa waru ya nacho. Yesu. Kwa hivyo, sajika hile na imu kuma. Sada unga osu, muna rukia osu, ndurora pana bae. Gringo. Sada unga osu, zia muna rukia osu, ndurora pana. Andai sapa 200. Ida zvipi zvekutiramba tichinetsana. Ndiwo kuchacha ndiwo baba. Iwo plafuti ziya kuti inini ndine baba. Chita sababa. Usiyana zvakadaro. Ndai sapa 200. Inini sinzi muchatora emabhachi ndeka. Apa pane emabhachi pane 50 yangu. Tiringo. Siyana nazvo izvozvo.
Aya. Nasi chapa chimbira pano. Ayo amandi mandi vanosvika. Vanosvika. Zvakaoma vanosvika vano afadidzara. Chimbova batai ka sekuru mwazivise kuti hapana zviripo apa tiende dukumba. Zvinotaurikeizvo. Ah, chitongotai semunhu mukuru zvinotoita sei vanhu vakamirira uko. Vanofanira kuziva zviri kuitika. Chingoudze kuti tiri kuuya kani. Uzoda kufona mudatsira ndokuneko. Iwe nyarara wakadyisa mari iwe. Chingati vanhu vavo tiri kuuya kupisa kudzokera kumba rega. Vafone vataure kuti hapana zviripo. Ah, ndauda mukadzi. Fona iwe. Zvonyadzisa zvedwe. Ndiri makonzo here. Sa blame inini, blame ai makonzo. Hello, Bamni. Hey. Ah, aticha uya isusu. Ayo hapane zvaitika. Zvei? Zviri kuitika zvei? Ah, papamba Satan. Papamba Satan. Kuya, ayo. Ah, kuya aticha uya takutozviita edu mumwe musi. Wato mumwe musi. All right. All right. Okay. Bye-bye. Shakaoma. Hatichitongodzokera kumba. Naiwa kandema ngodzo kuti tiri kuuya zvine basa. Kana sibare kundikera nondidonhedza uchirege kuti fambe tiende. Ndine ondo makonzo ndauda mukadzi. Uda mukadzi ungadzo kudzisa mai. Pano kuna kuisa kuisa mvura. Ayo matanga uchiombera kaisa. Vasika ka. Anga chiti nyauta nemvura. Vasika. Ah, zvanakapedza. Ive ane nechinyatsogara musheka. Preti isai padhusi. Hanzi chii? Ai, inozoiswa. Ndiwa ndavasvikere ndaro. Ndakumbira ini. Ndakumanyira hanzi dzivasvika. Vanokumbira? Ini ndikuba ndati wagare pacheya. Kuti wangogara pacheya chete. Toaripi. Hanzaro girini. Ndiwa nachidaro. Hakupi. Chiko. Kucha chifuti. Haiwe, kuna tishura zvisina basa rese chiko. Haiwe nyarara kani tinzwe nyacho ndeiko tete. Kokasa warasa chikafu. Haiwe chikafu cheiko iwe. Ndisi mama Maria wachaziye pakayai. Ah. Ndozvakata. Imi guys. Ndokutamba ifunga kuti ndoko. Mama chiksa singadai wai. Tira, akuba kusikwa kutamba nezwi roko. Mama chiksa singadai wai. Andi konzo kwacho. Giringo. Haiwe uye. Sego. Chicha izvo chakamboitika. Zvekuti hapana chandotomboziva. Ndotoshamisika we. Nekuti mari ndakangoya nayo. Pandaiisa mubhachi momo. Pandoshama ndikona mari yaita se yadyiwa nemakonzo. Asi ndikufungira mbuya ne. Mbuya ndovaita se? Bhozi pandikataura nyaya dzekuroora akavatoradza kuti dzakavabata zvisingaiti. Nekuti vakatanga kutondiudza kuti mukadzi uyu unomugonera, unozomuchengeta nei. Saka mbuya ndovakatuma tondiwa kuti kadya mari iwe. Ya, parada kuti umbofamba. Ndizvozvo chaizvo. Famba chaiko. Haa, because hazvino moza kuti haazviti. Haa, mari yakawanda iri kundirwadza zvisingaiti. Zvinotinga zvava, tingafambisa rini sekuru. Konzo, kupinda muhomo. Imi, kaimi. He? Wakatogara kapi. Ndiwe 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 nd
Quit your hero, huh? I want quit your hero, come on, eh? Huh? Nenzo, she? No. A pass would have gone enough. She's a matter of huh? Paris. I am Dara is as tumble to square cheaters and murkitas. She got to pay mariach, keep a mariach. Papotiga, no. Sadaro Mazenzo. Murmuno Mara in Munogs. Amadaro, could you show us Capapico? Huh? Ah, Punish Aitigan. And I was not aware. I want to figure this to Maram Dara Aziti and figure this to Maran. What to pay mariach? Ah, you know. In a snap of Ah, you are not going to get a marriage. Ah, I'm going to get a Indian. I'm going to get a marriage. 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 Ayo tichazopedza ndakukwatura mani ndokufara nekuserikwerwo kwako mana kana tawirirana zvikweredzo dzosera iwe eh kana ndove tawirira kakunoko kana mambo ndikwidza asi mari ndimbo ape mari jati vatambidzi ndikona zvodzwa mari ah ayi manje ndakana zviri zvikwamba pana chatinotya ndipei kuno mari asi mataka mairereera ah ndezvawo izvi mudhara pana chatinobhuswa ah kuchi chinenzo ha Jangabudam can remember Mombe would I so? Huh? Come, Baba, and so more today. Parapoti. Ah, is that a good day? Greater, my dear. Ah, you are somebody, you are cheap by you. Ah, oh, deep change, young. Deep change. Ah, Wakuman, I'm Tinipa Maria Vargo. Second, I want to marry a good young, which you want to go young. Quite a hotel to Terra and Pampe Plan, which Takakurita, Kundo, I am in Depek and Takakuritis and the Slash Credit. Ah, Chinara or Papaman, Timomia Timopeta Zipanap. Ah, some Mongoloti, you mean Dochis, Dochis, huh? Our Marian, ah, Marian, ah, Panap. Oh, you are Marian. Sarusa Mamjams and a Marimus as I get. Ah, oh, Marian. Cream was a man did for me. Ah, you are Timomira Zokanoman, ah. Sana chukure miki zezo kanya nyasteri. Maura chuku kanga nui maji. Sunu ite zezo matiti zezo. Nae giri. Iwa apa mdara pa uto da plana. Apa nga nja nja tinga tiwa anu tipa chiba. Iye. Chakuna nima paskura. Nde nakaya. Imimuri se mama imimi chiba. Matu nyara na kutizi. Pama kutupanga nde naka nde naka ya naka ya izuzu. Ah, it's a kind of thing on my batch and I can't food. Oh, Matilda, you mean? Matilda, you mean? Green, but that didn't do it all say. Ah, you so much see an onion, was it? And this is the only thing we need to put it to Jango and Ogman. Oh, keep out your handy. I'll look at your uncle again. In the future, you're eating a I'm going to go to the house. Do I got too much to go? Akunamum. Don't pay the energy. Chatuel. Mona. Ah, you is a guru. Got it from Baymanguana jail. Ah, in Saturn pit, or somebody gets to a note. It's a moon. Pasco Rain, the Hitia, and the minute to come away. In a jaguar, it's a symbatter on tomorrow. Sit again to end the old set. Chatuel. Chajat. I Ora, tu kamba musim.